Nagarunga na nyoka ari ku. Ye vari kuyomisha. Mufano koma takachirira idzi. Wari chigangoma ufanira kuuya. Para pachikorokori makaona masvika kana kubika doro kuti rekubikwa rokuti paimbiwe woziya kuti aunachipiwa kudhara vanodai nemafumo wakaenda. Asafa majoka rachidaiswa vamusambira. Saka vanhu zvingwa zvikuingwa apa zvine mapato anokwana para zvekudande koita zvokuno makorokori koita zvokushangwe kuzasi kuna kure zvakasanganisira neguruve. Vanhu havakasangana marudzi nemarudzi paukama paushangwari. Dhara taitaura kuti yawe isi tinongoti yahopa maererano ndokama hwedu hwatinoshandisa muno. Isi matande ndekwatakandokwarora kudande nekuguruve nekushangwe patikushangwe mazvauri kuti kugoko nekushangwe zvibatanidza nebhinga. Nyaya yekutaura kuti vanhu vakazoenda kubhinga tanga takabatana kukura nokuti muno makorokoro muno tanga tina mushachachewo kuti kugara panapa. Taenda kunenge kwaenda mhuka dzakawanda ndokwataenda nemadzimai edu tevataitoko terima zvimindaminda. So tarima zvimindaminda vakazorera vatinotera muye mukushanda chiri mokaerema mapunda saka nyama toya ngoma idzi manje taitara tabva musango vakadzaibika doro dzavakudira zvimwe
apa pale maza wali batore chimbo veita chimwe chanu chimbo chokutatu mavhara era kuti umwendiwa chine pana paridziwa chembira kunombira nakana nakuya ari kurefu akadaidziwa kurefu kuratidza pana mbuya uko moto kwakaenda saka hatikwanisi kumutora nekuru vakuru manje kwakaenda ndokuzivangu kumutora ikoko saka pari zvino ndeda kuti vakurere hwari chimbo changa chimbo ichi izvi zvuma ndezvemudzimu izvi ndezvine tsvimbo idzi nehari dziri kubikira ndezvinoshanda zvuma izvi chicho zvima izvi takazochumiwa nemudzimu yemuno makonde hazvingoitiwa chete mumakonde munoshandiswa jira dema iri newaiti tezvichumiwa nemadzishe kuti munofanira kushandisa zvinoshandiswa kumudzimu yemakonde ese yakatenderedza makonde ndesaka tishandisa zvima izvi izvozvizvi zvinotaura zvakawanda zvakafanana nefuregi kuti furegi inenge ine green saka furegi yemudzimu yemuno ndeiyi ndefuregi yemudzimu yemuno makona black and white. So we have made my tea bags. We are mimicking Rooibos tea. Yeah. So now we are using this plant Bugadrama tea bags. So you can put it in tea. So this is this product. Most of these products which are here, they are at a stage of being certified. Through our regulatory authorities in this country, right? Saka different stages. So we are saying in the next coming months you see some of these on the shelves because my trials my anenga appear and then it is able to be consumed. So this is what we have